Right. All right, this will be my soul. Shira mugodi kuchera mumvura. Magadi? Kuchera mugodi kuchera mumvura. Magadi mugodi. Ubi. Baba. Ubi. Ibo. Kuvile imo menu baba. Ma? Kuvile menu menu. No village man. Ndo mumuru chere mugodi. Pamba peni yati. Muyadi benu yadi ma. Mukatama ati muyadi mango. Ona tsazi yote kwa yadi mango. Muyadi bubi. Muyadi. Muyadi mwenye mumuru chere mugodi. Muno chere mugodi andi muno kumbira uche. Munopindura remwabvunzwa hamuine mibvunzo ba munobvunzwa mwazi munochera here mugodhi kauri munokumbira panda hongu kana kwete muchini ndinochera mo ndinochera muchini ndinokumbira mo ndinokumbira mwabvunzwa pindurai ndakatochera asi ndichikuchera mwabvunzwa kuzi munochera here kauri munokumbira mubvunzo muri kubvunzwa munokumbira Munokumbira kunani? Namtapi. Mutape. Sabuni. Hamuna sabuni. Apa? Hamuna sabuni. Sabu urimo. Hamumbota urine. Antoro baba apa baba. Pale baba chandi baba kugadira ndirukuya pale tugadisa ndirukuya. Pale chandi kugadisa mukasa kandi baba ndimchano yamushe apa pangofika ndimchano yakana tsisa chaicho. Yakama tsisa baba. Si chakangwara. Umga mulezia. Ya. Kotsuru. Ya. Si chakangwara. Fisi chakangwara. Chakangwara opinda chini. Azvenzani. Pane chakangwara opinda chini. Chakangwara opinda chini. Baba ndikakitsuru. Chise muoko wako pasi usanongedza. Use muoko wako pasi. Itsuru. Ya. Yakangwara. Ya. Asi nozodi. Ndio. Saka chini chakangwara. Ndakwete. Ukaona chini birai urumaya. Ukaona chini chinoparadza upenyu hwako chinenge chakadii kudarikani. Saka panyaya yedu isusu manje imwe muri kuita tsuru tinoda kumboikita kamuri imwe muri tsuru inini ndirichi ndikona muri kungwara pachitsurutsuru asi ndirudi. Saka pakati pedu pano ucharumwa muruzona. Saka ndigadzirirai kurumwa pano. Kurumwa ndokwendimbora kwacho sana. Maka hamubati piki baini kubaya pasi apa kutsere mugodhi musida ndikuenda kwaSabhuku. Sabhuku haagone kukuti icherai asina kuuya kwenda. Musanongedze ba. Yaka baba anotonga kwese kani. Saka umwe kuna Sabhuku hamuna kuenda. Sabhuku kuna mambo haana kutozoyo muzi wanga asina so. Kuna Sabhuku mune muchienda koiti achiwese. Kuna Sabhuku munoenda koita chimwe kazhinji mune muchinodii. KwaSabhuku Muruda kuchera mugodhi. KwaSabhuku munoenda kunodii. Kunoripota.
Musataura kachirungu bai mutuma kuchirwa hamusumi kusuma ho hanizvo zvinoitwa saka kuripota kwemurudoda imamwe muripote ngamhanya muripote munoenda kosuma kunasabhuvande zviri musumo hapeno izvizvi takati kutaura imwe munomuzautaura vanhu mwakazokasika kubvaudzoka kuto tiziyai zvekuto musadaura bhaburu kuti tisviti chiko inini mamanye noandawepo chiwanhu imwe munochiziya hamuna kuenda kosuma kunasaba imbosva yekuti danga adzipere munadzo nhasi danga dzamakapara ipapa asi makaita chinhu 1 muchipara mhosva dzakadii dzakawanda maregera kunosuma ikoko makatochera mhosva ichinga yechipiri saka pamurupuruva kuita giant bhozi iwo usina kusuma ndinoona munhu uchimira kuti zvizviri zvandigona kuti ndizvide ndisati ndasuma kunaka mbambo unombozi muridzoi musataura zveutaundiwa tiri kuno kukumusha mambo unozi muridzoi mambo muridzoi wevhu remakadini mwachera kuchera inini tisinawirirana kudenhako ende kumedza shakata kutemba huro kozi makandikandire chibhakera chemudumbu anhu ese akatangoti wafunga ocheraka panoda kuitwa maimpact assessments neema tinofanira kunga tichikonfema nelens muchanoisa chibhorani muboundary yechikoro neground rebhora kana rendege zvetichada kuita munomu hamungazvizii ende hamufanira kudini kuzviziva asi ininika ndinoona kuti parudo ucherwa sabhuku unobvunza kuti mudochera papi habvunze moti apo yekuti apo pema bhozi une experience yekucherwa kwemigodhi mune maakatombo advaisa vanhu kuchera pasipo akaona marepacation acho zvimwe zvakakreka zvimwe zvakadhirika zvimwe zvakazokanganisa maplans anenge agara akarongwa ivhiri ratiri handimoziva ainzi matribal trust lands makamboriziva tribal trust lands inzvimbo matrust lands ivhu inyika yehurumende urubazvisisa ngezvakazonjemuno isusu tochizokaskedwa down kuzimari individual or district watinenge zichiita asi pari pehu saka hapasi pekuti abvako atukana nemunhu kana kuti wadini watobata basa watotanga kutama watobata muti watotanga kuti nzvimbo idzi dzamuri kugara handisi kuti ndee ndichikushorai asi ndechida kuti tinyatsobudirana bhozi pane vamwe vanorasika concept yekuuya kogara kuruzevha kumareserve lands kwerisi kwekuti anhu munoitwa research womozigarai yes unobuda uchiti pamba pangu panapa nditori pamba pangu ndikatodai pamba pangu mbaritaunatsautaura panavamba asiri pakoba zvokubva wadaro kana kufunga kuita zvaunoda bhozi hauna kutenga chinhu chese chaunenge wakapuhwa hachisi chani zvobohwa zvinorwadza chokwadi chinorwadza but ndo chokwadi chacho ichichi inyari bhachi ungaripfeka hako uchidai pana anhu uchidai chonganasazvati bhachi randimboritengi bandakapuhwa kani manje kamunokangana kuti nzvimbo dzemuri kugara ndedzehurumende muri kugara nzvimbo dzehurumende mapepa acho ekuti munge muri kugara ipo pabhacho futi hamuna nokuti ndindo waprocesa but mwakochera
saka mune mhosva mbiri dzetiri kubatai nadzo munobhadhara mbudzi mbiri. Kana muchiunza iri mari mbudzi imwe chete inoita $40. Kana muchiunza iri mari mbudzi imwe chete inoita $40. Kutanga itotaura mabatwa emunemhosva kuti hamuna kunosuma hamuna kunosuma kuna sabhuku anobudirira imbudzi iyoyo. Number 2, hamucheri gomba, hamucheri mugodhi. Munogona kuendaona sabhuku wokurambirai, munoziva ndozivakutorazvozvotaitisitepambapambamba but pane pamwe kuti unogona kutaurwa zivaengaibvabe ichi chinhu ngachidai chingachidai. Saka hamugoni kuita zvemunoda pemunoda. Mugodhi ukacherwa the next other thing watopo paruda chinhu chaida kutovakwapo hachichatoti tei tichida kuti tionesane nzvimbo dzacho. Sabhuku unonatsa kuziva migani. Saka munofanira kurespekta masabhuku enoenda iwo masabhuku oyo vachisvika. Saka hamuna kusuma 1 2 makabva matoenda kochera. Saka imi muri kutanga mabhadhara mbudzi idzodzi by 29 March moya mobhadhara imi, then mosuma sabhuku kuti muri uchere mukoti ine formal way. Sabhuku utsauya wozonditaurira pamwe ndogona kuti handisuda, ndogona kuti handisi kuda kuti kuchera ndogona kuti handisi kuda sabhuku. Ndogona kuti ndikuda sabhuku otaura kuti paruda kucherwa pa kana kuti ainini mugodhi handizviiti pahomuzvimbo mwangu muno. Saka musati madecisions etinoita kuno kumubva mwapedza baini panokumbirwa, taikumbirwa pano auya musumo wangu uri nyari $5 ndoda kucherwa ukachiri mugodhi yoyo zvona ndizvo zvetova tichitarisira kuti muri muchitungamira sevanhu vakuru kuitira vadiki vari kumasura. Hazvizi kuripotaba kusuma kutsora chekudo. Saka mabatwa nemhosva idzodzo chiendai mozvigadzirisa. Muri kumira uchera, hamusati mapuhwa mvumo. Imimi wacho handi mabvuma kuti hamusati makumbira, hamusati masumaka. Muri kuzwa here munodahira zvitendeberi, hamusati masuma. Saka hamufaniri kuchera. Imimi pakati bababa munoda kuenda kuna sabhuku monomusuma. Iyo unoziva zvekudini tochipedzerana nyaya dzedu idzi tapedzerana ndobvetinozopana go ahead. Kana tichida kuti muchere tokuti cherai endererai mberi, kana kuti pemakachera fusirai, hatisi kuda apa endai munochera apa. Ndo basa redu isusu, ndo maappointments mamandates toti maobligations maduties atakapiwa napresident kuti endai munoona nzvimbo kuti dziri kuchengeteka, miti haisi kutemwa, makomba hatocherwa. Anozwa kuti magweja arodzengwa achisungwa. Makambozwa anonzi magweja anongochera chera matogweja matogweja onaita tokusvikira tautokudzinga ikapo imwe muchanyemba kuti muri kuchera mugodhi futi ka. Hapana diamond baba, hapana diamond gold hapana bozibhadhara anolemba uchera. Unozozwa ndauchera umwe wakashaya mvura iye uri kutsvaga sembo no haakujoka hangu zvatopera baba. muri chau yakanaka fani aya apo wakaroga aitistiri unofanira kuoshumairi kuti ndozviripo izvo izvoti kuti muchisera diamond handizo zvozumwa handizo hari kudiba. Saka ndati kuchera pasi imhosva usina
kubvundidzwa. Saka ndati muri kuona kuti vakomanayo vari kuchera magweja vari kunzi uyai tikupei license tokuendesai patinoti cherai apa ivo vari kutisa akunochera pavanodini wobva waitwa sei wakabatwa wachichera vakomana vari kuitwa sei nemapurisa vanoitwa sei asungwa. Saka masungwa zvinosungisa kwete kuchera mugodhiba kutongoji guva harisumwe. Saka muri kufambisa sei? Thank you. Tonana musi wa 29 March moya neaida mudzi mbiri kana kuti $80 nemusumo wenyu mohwa matosuma sabhuku wenyu zvava zvatoitwa tozoti muchipedza kuchera mvura yenyu munoibata. Izvi zvekuchera tumakomba musina kuya kuti ndiso waridzi wevhu racho nemvura munozopedzisira machera futi apo yeti isusu tikangoemberera nepasina ucherwa hamusudzoda here dziri kunyuka mvura muno muzvinyuka titori nemuri kubuda mvura musina ucherwa mumuzere tisitoita kuti zviite munofanira kuuya kuno musaomera ndekamari kekusuma dhora ndati apa ndiri kuuya hamuzouri ba hamuiti zvekuzo